muvanhu movadzidzisa nekuvaudza kuti mari imari yakadii. Mumwe ari kutoenda kunoswaipa kesi reshuga oti mari iyo ndoichairongokwana chete vajaira kamari inenge nemazero hope. Ndakanzwa kuti RBZ yakabata nePortras vakaita maroad shows kugweru pakupera kwevhiki vachiudza vanhu mashandiro ari kuita kamari itsva. Asi ngatifambei tese, ngatimhanyei kuitira kuti vanhu vanzwisise kuti mari yakamira sei, nokuti varimi vari kubirwa. Just imagine dollar US 25 zig. Unenge uri times ameno. Chikumbiro zvekare intelligence unit ngavapindire panyaya idzi. Ngavapindire vasunge vese. Ingadai zvaibvira kanyemba. Ivo vari kuita maroad shows ekudzidzisa vanhu avo. Ngavatange vaenda pamongo pari kuitika mabasa ekuchinjanwa kwemari. Zvikuru sei pari kutengeswa fodya. Kuti vatange kuudza varimi kana vanhu ivo vauya vachiti tabva kuRBZ teereresesai. Mukwanise kunzwisa nekuziva kuti mari idzi dzakamira sei. Please nhasi kana zvichibvira kana mangwana endai kuri kutengeswa fodya. Tendererai munzvimbo dzese dziri kutengeswa fodya. Murimi anenge ari busy mumunda kuketa fodya kuita sei. Hana nguva yekuti auye pawiresi dzimwe dzenguva nekunzwisa kuti agara anenge ane basa. Ongonosvika ku-auction floor arongosvika kutarisana nekunzwa kuti kune mazigi. Haasi kunzwisa kuti ari kufamba sei, reti yawo yakamira sei. Munhu iye arongobuda panze chari kungoda oswaipa mari pakamushido otonyeberwa paya akutorerwa mari. Atochirwa mari. Likita rese radyiwa nomumwe munhu. Mabhengi zvekare ari kupa mari kusvika kuma11 usiku. Saka pane incident yekupondwa kwevanhu. Vanenge vachitora mari. Mumwe akatopondwa akatora vakanhongwa mangwana akapondwa. Mari yanga atora mubhengi kuba 10-11 yanga iri 4,000. Yes, yaenda. Upenyu hwarasika. Zvakaoma. Kuti at least vaedze kuketa for varimi. Dai waro mapurisa patorwa matanho ekuona kuti pari kutora varimi mari pange pakachengetedzeka. Ndizvozvo. Vachifamba vachibva ipapo vachienda kunzvimbo dzavanowana transport kana pavanonovata kuitira kuti mangwana vatange kufamba zvakanaka. Ivo varimi ngavatarisirwe mafambiro avari kuita. Kurudziro kuvarimi, kana watora mari kana upiwa mari yako nguva yaenda, tsvaga kuti rara ipapo pa-auction floor paunenge uri kuitira kuti iwe wakachengetedzeka wozofamba mangwana kwakachena, nokuti pane makoronyera anenge akatomirira kuti akutorere mari iyo. Usaya kuvhumba kunaita madzoko kanyera. Iwe Vantu vache Baba Philip ndinokona saka uri bekana kutunga rewa ndiwo kari kupindura rewa na mano awa ndiwambo yani mano jaimbika Mr. Mutasa rewa ndau yafamba apa takupita mu independence regatizo wabata akakuinbox Mr. Jaini Mr. Mutasa ayo ndinowabata 2008 Zimbabwe 44 izvo ndakabva kupindura saka ndakafamba zvakanaka kuchi Yo ngafuna kusema kuti nacho katani kupindura. Ndipo kabisa.